so muri jini. Utona wanayo. Utona. When you look so hot. Please, I do it. Zviri Mudzimba. Remember what? Remember what? Zviri Mudzimba varapisa netungo netungo. Mbatani ndokwanisa tauro nini? Yeah. So okay. Mbatani munombozoti handisi time. Tanya naSidhi vandarama mama wavo. Of course, inini ndiri kuvawachira nekuvabikira nekuvaitira zvinhu zvese zvavanoda, asi Tanya and Sidhi they need their money. Hamene pamutaura navo kuti mutaurana kuti chii, because inini matext angu havasi kupindura, makalls angu havasi kudaira. Kana zvatonyanonetsa zvine zvatorwa Tanya naSidhi tatoendesa kuna mai wavo. Zvichida kuti vanenge vakutomira chikoro kwauri kuenda unodzidza kuna mama. No. I'm trying. Uncle, that means you've got to try harder. Because nguva dziri kutofamba so. She's coming back, alright? And by the way, go down for me and I'm going to go to the farm. I think you'll find me later. Baba Tanya, Baba Chachu. Jones, what did? Good. What's that, miss? Button. Nothing to read for up, and I would you know. No, don't worry, I'll get somebody get. I can't know Button. There's a lot of food going on here. And you know, Ninis. You want a job? Button. Seafood. Mama, I'm cutting food, Mama, I'm food. I'm going to go to my food sometime. Sorry, I say so. A piece of advice, Uza musikuona mnezi amukwanisa kutodya zvese zvese nemabhonzo ndara. Mzova, ndozvakauzondiudza vana vewe. Mndara. Amai anangondikuonika pati. Jonzo, waita akuona kuyozondwana. Bye bye. Ndikazozokera ndipata buda nako. Mother, fathers, brothers and sisters. Shit, Max. Run Gaya my sacrifices, never promises. Didn't zero. Takazongoti bega, nitori yakashata. Nekuti chikururudo, pane kuchiva unako. Unakurwa churu nondipi, amwimba miduru nounze, azikudza boboto, ana rudo. Asante, asante sana, wakaite basa, wakandidzidzisa, chichi nonzi rudo. Rudo harisikorite, akusi kupenya apa. Wakandidzidzisa, chichi nonzi rudo. Asante, asante. What's your button? When I get her, Kunakira nei? Thomas. Nasi makasika kudzoka basi. Moti mama nongobuda wamakasika futi kudzoka. I don't want to go down. I'm coming here. I got him. Ewe kwacho. Saka mangwana kumama. Mama wandizana pasi pembeni. Asikira seba mkulu. Aspera mwana aspera. Bakuru ndudzi chichifunetsa. Did I then? Tamutora maundudza.
Sure, don't worry, I'm just near. You've got to live in the moment. Stop worrying yourself and just stress and agency on a passage. Thank you. Still, you're right. Since Mashkan Chitamba, Maradona Chitamba, you owe me. I need it. Uncle, but I'm not more ready. Quite wrong was it, and you know me. Some kind. I'm checking what's in that. You guys into what I'm going to tell them, don't tell me. That's so chat. Ayo, banku lote mwacho. Ayo, banku chembeka nyake chambaye. Baba ni ya Mungu tu. Ayo, chama chana. Ayo, banku teka muri na fuleni. Muri na fuleni. Ayo, chambaye chana tu chambo cheche. Ndio mweze. Amina jamu mbitana maitani. Just wait till my time. Bounce, this is so boring. That's guys. Bounce. Look at what you. What's that? Good fish. I know it's good boys. So, ndozvikitika iwo bamkuruka wabvunza hatauri, but you can actually see kuti he's not himself. I'm also worried about my Tanya, but I'm actually more worried about him now. Really? Nyaya dzevaviri dzinonetsa kupindira. Thank you very much in trying to take care of him. Achataura zvake kana ala kutaura. Bamkuru, mukaona state yaari then mega moto not mawani. Iye akanotry kuzvivanza kwandiri nevana, but you can see that everything is not okay. Baba Tanya ari stable. Tichambosiya akadaro. Kana akuda kutaura achataura zvake. But akazoona zvanyanya topindira. Viseka ndayozodza imimi kamuri ntimba. Kana chingaramba kutaura then beat the truth out of him. Kundikarohwa ndirini. In tough luck. Lily. Wait basa wawe. Thank you for nerudo rwawenaro for Batanya. Chataura now. Ipo bamkuru maita basi. Varisiye my guru. My guru wako right up. Right, Jaish. That's good. No, bamkuru to show ndikatozororo ndikaita a happy marriage like yours. You know, happiness is enjoy the things we have at the moment, rather than worrying over things that you can't control.
I mean, you've got to remember you guys are happy. Zvimwe zvese zvinozotera. Yeah, thank you Lily. Ndokufunga kuti isusu takangosangana vanhu vanonzwisisana chete. Dzimba dzakawanda dzaunoona idzi dzine vanhu vasikanzwisisana. Anyway, hapana paunozoti wauya kuzona bankuru wotadza kudya ice cream. Aiwa, Batanya unoita murume mukuru uyo angapita kudya ice cream. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Ndakuona. Ndiri kumhanyira kupi? Mazuva usisina kana time nini? Kasaona umwe munhu unoda. Mai, it's not like that. I want to scare me one. Tazinga unozoti hakuna munhu unzoka. I trust you Lily. But mazuva unika kumhanya. Mai, kandimpine vana. Nazibankuru. Ndingatekei na bankuru wako munhu mukuru chako. Unozvionera. Ndototi time. Mai. Vanhurume pamuchizvara ife mukasvika 90 you still need to be taken care of. Unofana tekei nemukomana. Ha! Kuti na bankuru. What I mean? I love you, sir. I love you too. Ni andikusekuru. Unozonditorera umuro. Happy Mother's Day. Is that a compliment or out on the jerry? Bye time. Ever since my time wakaenda ndima muchibikira vana kusuka kuwacha nekumuketa basi. Nikuwa case and everything. Plus handifite muri other half ya my time. Saka it's a compliment. Okay, I'll take that. Happy Mother's Day to you too. Because uri mama kunatanya na sidi. Washitona mama power. And you actually know kuti nana gogo, ana tete, ana all those women wanoraise vana, whether blood or not, they are mothers. So, happy Mother's Day to you too. Kandobika zvangu imani. Oh, but mother, it's been out. It's more like a day now. So, I don't know Chinja. Come on. Sio batanya kuti. It's one I think. Chin.
Mene ndakugara chando kukugumbe ndakugara chando ndakugara zvinodzi. Bamukuru wakapamafungiro daro ndinongoma. Chii chandakaitika apa hawezi anzitongoziva chii chakaitika ndazomubatikana. Baba tani unotwarichwa maitanya achingosvika ndikumbudira ndakachena. Bamukuru hapana imwe nzira. Ndofanira kumutaurira ndega pandakakanganisa. Izvo zvitaura izvi muonezwa. Bamukuru raiti kana mene mwewewo raiti taurai ndiudzei zvamuri kufunga wenyu. Hapana handimazviona. Mukoma wangu maitanya hamboregedzera ndiregerera ndikamutaurira ndiri ndega. Basi bamukuru but maitanya achisvika handimbonyarara nyaya yakadai bamukuru. Ndingagara naye pamwe panapa everyday chimusekera kunge pasina zvakaitika. Hazviite. Kutaura kwenyu ndiko kuchaomesa zvinhu zvese. Totangira pai kana mataura. Hai ndikunodzei. Nyaya yaifanira kusvikwa namaitanya zvamuchose.
Ndiri ndiyo dambudziko izvi zvinomumisa sei. If she says a word, it will change everything. Mani. Chi. Hey, mani. Mukuru ndirota zvinotyisa. Marote. Ndirota ndichimaniswa musamiti sindisoriwo. Iwo pete, andi. Chinjeva manga makarara kumoisa musoro kune rimwe divi. Mani. Mukuru. Bvumirei kusvika ndarara muzoenda. Kangova kadiki chete nekuti zvinozoitika izvo. After that hazvina mukona. Sweat it out.